kupimbwana achiri kupimbwana basa ndikatota seti vakutodanana achiri kunzi dokuda chene akazoda murume wangu nenyaya yekuti angakuza kuti ndiri saka muri kuti akanyepiwa ndisiziva mukureva kuti kudii mubvunze murume wako ndiyakapfimba chenai vese vari tuva indinyaya kumba kwavo vese vari tuva kuzivana ndandisina rugare ndaigara ndichichema chenai ndandisika wangaponeri papo ndichiuudza kuti chenai washinga iri kuparadza imba yangu ivo mari iyoyo yavaifita kupa gogo vakaitora vakaenda nayo kune dzimwe n'anga andi kuna Sekuru Tasvu kuna nani but vatadza kupa munhu anokwanisa wacho kuronyera sezvo ari akaroya ivo vakutora mari iyoyo vakuenda nayo kunopa vana Sekuru Tasvu Sekuru Tasvu kwava kukone wavo andi inini panapa handisvike munhu ndinotaura Fred ariko .com Miracle Paul ariko Prophet kuda Jose variko anonzani futi Passion Java ariko vese varipo vazhinji vacho vari muZimbabwe asi zvisinei kuuya kana kukundika kuuya uye mwana atokusunungura hanzi kuuya kana kusauya pano tinoita sei tinomubatsira ukavaisira message pane auto response inouya ichikutaurira kuti emergency help unobhadhara $400 VVIP unobhadhara 300 VIP unobhadhara 250 and then ordinary unobhadhara $150 ndiyo iyo yamuri kuona iyo irapo yo. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holling and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nyaya ndiri kufambira zvamanje manje inyaya hombe, inyaya inotyisa, inyaya inonzwisa tsitsi. But sezvamunoziva panapa pachitubu hatishore vanhu, hatiseke vanhu, tinongoya neumbowo tokuratidzai sezvazviri. Nyaya ndinayo inyaya yemusikana akadanana nemurume wemunhu. Adanana nemurume wemunhu vaiswa hanzi rukawo, runyoka, vazvimba dumbu. Azvimba dumbu vaenda kwakagadzirwa munhu uyu, musikana uyu. Kwakagadzirwa nemukadzi wacho, kwanzi kunonzi kwaGogo Mamoyo. Gogo Mamoyo mbavasvika mbavati inini ndinonzwa nemuridzi wemurume kuti tiite sei tisunungure munhu. Ndinoda iye muridzi wemurume ataure. Muridzi wemurume akati ndongoda $200 yanga yandakashandisa. Zvikanzi naGogo isai 200 apa tisunungure munhu. Kana maisa 200 apa taakuita sei taakuchifambira nyaya idzi. Ndichazoda kuti murume wemukadzi andiripewo inini mombe dzangu. Mukadzi uyo kuti uzvimbiswa dumbu oripawo futi mombe dzangu. Then tosunungura munhu. Vakamboenda kumaredhiyo. Vaenda kumaredhiyo vakanotsvaga rubatsiro. Vakazoenda kune nyaya yangu nhasi yandiri kufambira. Vakaenda kwaSekuru Tasvu. KwaSekuru Tasvu ndoziva vakawanda munobhilivha ende munotenda kuti aiwa tikasvika kwaSekuru Tasvu zvinhu zvedu zvanaka. But unfortunately hazvina kunaka. Handizozivo here kuti vakatadza here kana kuti. But ndine video futi randichakuplayerai rehanzvadzi yacho ichitaura kuti vabereki vangu ndinovablema nekuti vakapiwa mari, vanhu vakaisa madonations kuredhiyo kuti vafambire nyaya idzi vaende kunopa Gogo
vakatanga kutoenda zvavo kwana Sekuru Tasvu zvikazonoramba. So by the end of this video zvinenge zvava kwauri kuti utaure kuti Sekuru Tasvu ndeve chokwadi here kana kuti ndeve fake, because ticha play a foot the same video mukadzi uyu ari kwa Sekuru Tasvu achiudzwa kunzi aiwa kuvepo kwemurume wacho kana kusavepo kweboyfriend tinomusunungura. Mawana sandisingatambise nguva, reka tijambire muvidhio muzvionere mega, muzvinzwira mega, mozotaura kuti chokwadi here kana kuti kunyepa. Asati akupfimbwana achiri kupfimbwana basa ndikatoti asati vakutodanana achiri kunzi ndokuda chena akazoda murume wangu nenyaya yekuti angakuziva kuti ndiri saka muri kuti akanyepiwa ndisiziva mukureva kuti kudii mubvunze murume wako ndakapfimba chenai vese vari tu vaindinyaya kumba kwavo, vese vari tu vari kuzivana ndandisina rugare ndaigara ndichichema chenai ndandisikavangaponeri papo ndichiudza kuti chenai washinga here kuparadza imba yangu chenai taura vakagara ipapo ndisina rugare ndaigona runsiya ndaigona rara ndine nzara sina chandabika randabika racho ndaikona kuridya nemashoko emwana wenyu akagara apa chenai ndikatarisa background anotirwadza munhu muhombe kwandiri singai achitodzoka nomutumira mafotos wokwaziva kuti ndiri vaifanira kuhanda chenai vaifanira kuita zvinhu zvavo aifanira kuita pasi pedombo kuhwanda nokuti ndataura kuti chenai munhu ari kukupfimba murume wangu handiti chenai akati handisudanana naye ndinobika tii vanenge vaida tii chenai taura chokwadi musati makudana chakazoita chenai abvume baba sashanga kuziva kuti ndiriko mazvinzi haana haisina uye kuti akuda kukodza nyaya yekuti ikore haisina uye kuti angasingazivi ndiriko chenai akatanga kudanana basa cheti mwana changu chane 3 years chisati chazvarwa ndichiri nenhumbu ndopa chazvawo kachabuda cha 3 months ndopa 3 months ndopa chatsva nemvura muviri wese ndopa ndapinda mupari nenyatwa ndaichema memeseji achenai aipinda murume mufoni nemurume wangu wemurume wangu ndochema mwana akarika pamubhedha mupari nenyatwa chenai ndichitaura naye chenai wadi kusiyanawo nemba yangu chenai wadarirei kuda chenai achindudza kuti hazvina basa neni zvamukutotaura murume wangu ndakana problem naye nekuti akandudza kuti munobuda mvura. Right, muri kumunzwa uyu ndiye mukadzi akatorerwa murume nani naChenai. Apa aipopota achitaura, vanga vari mudare papapa vachitaura vachida kuonesana kuti pobatsirikana sei, Chenai oita sei. But not saying I'm supporting Chenai or I'm not supporting Chenai, but nyaya iripo inofanira kungotaurwa sezvairi, sezvazviri. Murume wako akaura, dhila nemurume wako. Sota murume wako wopedzerana naye murume wako nekuti ndiye aita sei aita chihure. Kana kuti murume wako akaura, dhila negirlfriend yacho nemurume wako vese vaifanira kuzvimba matumbu. Maonero angu ndo 2 cents dzangu dzotso maonero angu, but akusiriko kune nyaya yedu ndo kwatoda kuti titese tisvika nditika let me see if I can get another video ndi play a video iroro. Right, right now rega tichiona vamudare rani raSekuru Tasvu, timboteerera just a little bit and then tozoenda ku main video clip redu ratoda kuti tinyatsoteerera tese tichionesana tozoona kuti bo here kana kuti bo here. Zvimari zvipere atezvichitia atepa kwachi achitavera zvakanaka. Saka nhau yenyu hombe yamavinga muno mukati medare ndeyekuti munoda kubatsirwa kuti mwana aite zvakanaka. Tateguru zvingade chikwira makomo here ari kupemhera chikwira makomo. Chikwira makomo ndiye boyfriend yacho ari kubvunzwa pakunzi ari kupapa. Sando zviri kubvunzwa kuti zvingade here kuti anga aripo kuti tiite sei tisote munhu aite bho. Iwe unokwanisa here kunotora Bernard chikwira makomo kuti auye panapa achibatsire kusunungura rukawo rwekwadza mwana. Asi zvisinei kuuya kana kukundika kuuya uye mwana atokusunungura rukawo rwakadzwa. Hanzi kuuya kana kusauya pano tinoita sei tinomubatsira. Mawana ratidzoka mashure mbichana. Kuti auye panapa
atibatsire kusunungura rukwadza mwana kusasiya kuti unokwanisika kuuya izvo machiti akwanisika kuuya tototauya saka singakwanisiki saka kungochema totoona apona asi panotomusodzora asi zvisinei kuuya kana kukundika kuuya uye mwana watokusunungura rukaalimaleza kungochema tabatsika iwe tudayambatani sesa iwe musikana hanzi ndikukumbira kuti utsanangure matangiro azvakaita zvakatanga sei right. Nyaya yacho yakarebesa yakakura zvisingaite, but ndo yandaedza kutsanangura kwekutanga kwevhidhiyo. Kana mchida kuzonoona like the full clip, munogona kungoenda pani pasekuru Tasvu munoona kuti chii chakaitika, akatsanangura sei. Kana kuenda pakwaedza munoona futi ipapo pakwaedza nyaya yacho iripo yese handitika. So right now I want to play a video randibata raita kuti ndizoita this video just to warn people or to give you awareness kuti muzive kuti zvamunoona pasocial media sandizvo. This girl aine problem yekuzvimba dumbu, akaita musikanzwa. And how many prophets do you know arimo muZimbabwe anoklema kuti anomutsa vanhu vakafa, anoklema kuti zvirema zvinofamba, anoklema kuti anoona pamweya? Vakawandisa. Inini panapa handitye munhu, ndinotaura. Fred ariko, .com, Miracle Paul ariko, Prophet Kuda Jose variko, anonzani futi Passion Java ariko, vese varipo. Vazhinji vacho vari muZimbabwe. Pakashaya one out of all of them maZimbabwean prophets, pakashaya one muprofita akaona nyaya iyi paTV, akaona nyaya iyi pakwaedza musocial media, akaona nyaya iyi paTikTok, akati inini am volunteering to go and help because I know kuti Mwari wangu anobatsira. Let's say for example they were not believing in nyaya dzechitendero. Mapostori mangani atinoziva, ndikuona mamoms acho vakanga vakapfeka dhuku chena. Mapostori mangani anozvita anobatsira arimo muZimbabwe, but pakashaya one. Saka zvakwauri iwewe nekufunga kwako kuti sei zvakadaro, inenge iri nguva yaMwari, inenge iri nguva yaMwari yekuti vazviratidze kuti ava vanombozviti vanoti, but apa vanokundikana. Mukunzwa sense yandiri kutaura. Sando pandoda kutaura ipapo, I'm just gonna play now the video. Mukomana hanzvadzi yacho ichitaura kuti I blame vabereki vangu. Vakaudzwa masimple instruction, vakaenda kuredhiyo, vakanopiwa mari, vakapiwa madonations, vakadecide kuenda kwasekuru Tasvu. Kunoita sei? Kunobatsirwa, but zvakaramba kushanda. And ukada kuona macharges asekuru Tasvu right now, let me just put the screenshot up. Ukavaisira message pane auto response inouya ichikutaurira kuti emergency help unobhadhara $400. VVIP unobhadhara 300, VIP unobhadhara 250, and then ordinary unobhadhara $150. Ndiyo iyo yamuri kuona iyo irapo yo. Kana tichizvitaura vanhu havabhelieve. Kana tichizvitaura vanhu vanenge vachitituka vachiti tiri masatanist, chino chakazoti tiripo pakuda kushora vanhu. Aiwa, isusu hatishore vanhu, especially nini handishore vanhu. Ndinongouya neumbowo sezvauri ndoupakurira kwamuri, mozvionera mega kuti ko taitombomutembawo tichiti anorova, but hey, ndiye ari kurohwa wani. Mawani. Zvimwe zvacho tinozoseka zvedu, but dzinenge dziri nyaya dzinorwadza, nyaya dzinonzwisa tsitsi, nyaya dzinosiririsa, nekuti ukaona munhu asvika pakuzotaura kuti I blame vabereki, anenge arwadziwa and anenge aratidza kuti sei kubatikana nenyaya yezvinhu zvinenge zvakaitika. Saka rega ndidai so tiplay tinzwe mukomana achita sei achitaurawo his side of the story. Anditika okay, so let me do this.
ndakazvimiririra ndinopa mhosva kune vabereki vedu, vabereki vangu naChenai, nekuti vakaudziwa mari yavakaudziwa nagogo kuti vabhadhare Chenai akwanise kuroyonora, handi vakatadza kupa gogo mari iyoyo, handi ivo mari iyoyo yavaifita kupa gogo vakaitora vakaenda nayo kune dzimwe n'anga, handi kuna Sekuru Tasvu, kuna nani, but vatadza kupa munhu anokwanisa wacho kuroyonora sezvo ari akaroya. Ivo vakutora mari iyoyo vakuenda nayo kunopa vana Sekuru Tasvu, naSekuru Tasvu kwava kukoni wavo, handi saka nerimwe side hanzi ana Sekuru Tasvu kwakukoniwawo, ana Sekuru Tasvu kwakukoniwawo nedzimwe n'anga. Timbori nen'anga ngani muZimbabwe? Sei pakashaya one n'anga yakati ndinoda kubatsira munhu uyu pasina kana mubhadharo kana sendi, then vanozoziva kuti musikana wekuzvimba dumbu akabatsirwa nanhengi? Sei? Pakashata baba. Vabereki vedu ndo vakakonzeresa kuti zvinhu zviitikewo izvi, because maisacha havanawo mhosva pakuti munhu anga arwadzisiwa, ukarwadzisiwa chaivo chaivo, kufunga kunoita unofunga zvinhu zviri padhuze dhuze dai, hauzofungira mangwana, unongofunga zvinhu zviri padhuze kudai so. Vakarwadziwa vakakasika kutora decision. Saka musasora maisasha kana kusora ani. Apa munhu watongofanirwa kusora vabereki vedu, because vakashaya mari yekupa gogo but yekuenda kwaSekuru Tasvu vakaiwana. Vanhu ngatibatei masaidi ese enyaya, and tisabata side one. Chero ngozi yamuri kutaura kuti maisachava nengozi, hapana ngozi pakadai. Ndindataura sabhuti vake ni hapana ngozi. Ndikurwadziwa chaivo kuna mai nezvakaitwa namaisasha, ndi but hapana ngozi. Munhu ndiri kutoti ngozi yachikamuka inange ndibaba. Baba vakapiwa mari kuredio, vakaenda vakapiwa mari, vakakumbira vanhu vakadoneta mari, baba vakarowa yese mari kuti vakatadza kubudisa mari yaingodiwa nagogo mamoyo kuti Chenai awanikwa achinorarama. Right, mamunzwa mukomana achitaura ndo zviripo paground zvamanje manje. Kune vaifollowa nyaya iyi vakaonawo gogo mamoyo vachitaura, video clip ravo riripo paSly Media, munonovaona vachitsanangurawo nyaya iyi. Ukaendawo paKwaedza unonoona futi mamwe maclips aripo ipapo. Ukaenda pachifuti ukaenda pamadifferent platforms unonodziona nyaya idzi. Handitika vanhu vane maonero avo, vanhu vane mafungiro avo, but mubvunzo wangu wandambobvunza kuti mune maprofita mangani muZimbabwe, mune n'anga ngani muZimbabwe, but vese unotaura kuti vakatadza kubatsira munhu uyu. Vaimirira kuti atanga auya kuchechi kwavo. Ndopaunoona kuti all Zimbabwean prophets, they are fake. All Zimbabwean traditional healers, they are fake. Just a few, 1 out of 100 unogona kuwana munhu ari genuine anokwanisa kukuitira zvinhu zvako chaizvo. But the rest, they are fake. And then panapa handikwate munhu, ndinotaura sezvazviri. N'anga dzacho dzese dzakatadza kubatsira munhu ane genuine problem inozivikanwa nevanhu, but vanobatsira vanhu vamusingazive. Wozongonzwa kunzi delivered, uyu anga akutofa, uyu amutswa, azodai so. Kuna zvinhu zvakadaro. Namba dzangu idzo dziri pascreen. Let me put my number there. Namba dzangu idzo dziri pascreen. Kana uchizviita uri muprofita waMwari, muprofita waMwari, ndibate. Namba dzangu ndidzodzi idzodzo. Touya panapa toita one on one, totaurirana, toonesana, tozviprova kuti uri muprofita waMwari here wemashuwa. Kana uchizviita n'anga chaiyo n'anga inorapa, inosota, namba dzangu ndidzodzo, ndibate futi ipapo. At the end of the day
touya panapa totaurirana tokurukura, but the majority ndindadaro they are fake. Varipo pakukuroverai mari ma400 US, ma150, ma250, ma300 amuri munobhadhara muchisiya ma1. So ndonyanga ndichingofamba nayo kuti ndikuratidzei kuti n'anga dzacho dzamunofunga kuti dzinobatsira dzakakundikana. Maprofita acho amunofunga kuti anobatsira akakundikana. So ndo video clip ranga chingomanya naro zvamanje. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti thank you for watching and thank you for supporting. Hatina watunotya, hatina watunovhunduka, tinotya ngochani kupfura svosve nemboko inonzi Satani naJehovha wekumusoro-soro kudenga ndiye anondichengeta nguva dzose. Musambowe panapa mucomment section muchida kundikwatisa kuti ndichazoita zvakati nezvakati. Aiwa, ini ndinoimba naMwari and Mwari vanondichengeta nguva dzose handitika. So as for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.